Point five Creative Studios. Feel the story. Hey, what the story? Like souls, Mind 5 Creative Studios. Inini zvangu personally handwanzofarira nyaya dzekunzi zvikazonzi ndofarira first hand information. Pandaona nyaya iyi ichitenderera pasocial media ndikati aiwaka sekuru chigoja mazizi ndevangu regai ndivabate ndinzwe kuti vari kuti chii uyezve zviri kufamba sei, chii chiri kumbonyatsoitika. Vandavabata vataita recording, ndo recording yandoda kuti ndikunzwisei. My name is TJ Wally. The name of the platform is Point 5 Creative Studios. If it's your first time here, turn your subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugari wepanapa ndoda ngokutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yandinayo hanzi pane murume ane vakadzi 4 kubulawayo uko vainge vakaromba pamwe chete iye nemukadzi wake wekutanga vachisenzesa vana vavo vasikana vachirarwa navo usiku hwose everyday kuti ivo vawanike vachiita mari. Saka vanenge vakatyora mhiko vakazotanga kuzvimba dumbu kusvikira vatsvaga rubatsiro kuna sekuru chigocha mazisi. Sekuru chigocha mazisi vakakwira muchovha vakaenda kunobatsira mhuri iyi. Nyaya ndangoiona ichitenderera pasocial media ndikati aiwa regai ndivabvunze kuti inyaya yechokwadi here, chii chiri kuitika uyezve zviri kumbofamba sei. Tisingatambise nguva, regai tijambire muconversation iyi tizvinzwire tega. Yes, hello? Hello? Mukunyasondinzwa here sekuru? Ya, ndiri kuunza muzukuru wangu. Aiwa, tinotenda. Makasimba here sekuru? Tinosimba muzukuru wangu, unosimba here muzukuru? Aiwa, tiri nana mena ari sei mabasa ikoko? Mabasa kuri tekaidza. Aiwa, tinotenda. Ndatirega ndikubate sekuru ndizvinzwire ndega first hand information kuti hanzi manga muri kubulawayo muchibata basa zvinotyisa. Inyaya dzechokwadi here idzi? Izvozvo muzukuru, ndanga ndiri kubulawayo kune dare ranga tafambira ikoko muzukuru wangu. Zvakafamba sei? Dare ranga rakaoma muzukuru wangu. Tanga taenda kubulawayo nzvimbo inonzi Magola kumavillage. Kune nhau yanga iriko ikoko yababa vanga nevakadzi vavo vana. Baba vanga vakaromba nemukadzi mukuru. Saka zvinhu zvanga vakaromba izvi zvanga zvaakurwarisa mukadzi mukuru anga akuzvimba dumbu. Vana vati mukati menzidza iroro vaisangana nematambudziko ekuti vasikana vaiprodusa manheru vachibuda zvinhu zvewaiti kunhengo dzavo. Saka tanga tine dare rekuti tirape maya nekusunungura vana. Asi baba vakatanga vachimboramba kuti vakabata mushonga, asi vakazobvuma kuti mushonga wakaita sei vakabata. Saka taita basa zuva iroro. Patapedza kuita basa tichidzoka topatanza kuti mai vazosara vachiita sei vachishaya. Akashaya ndiani, ndibaba kana kuti ndamai anonyatsobanza? Mai vakabata nababa vaita kuti vana vanyengwe manheru nemishonga. Ndo vazosara vachiita sei vachishaya. Shame. Saka kutaura kuno kutone rufu vanhu vakatoungana izvozosara kuno. Saka zviri kunzi chikonzero chii, chingave chii chaita kuti vashayike? Chikonzero ndechekuti baba namai ava vakaromba. Baba namai ava vakaromba pamwe chete. Vakaromba pamwe chete. Mishonga yavo ndo yaita kuti vana vaite vatambudzike, vasagare mudzimba, vana vachinyengwa nekwambo. Saka pabviswa zvikwambo mai ava ndipo vakasara vachiita sei vachisakati vachishayika. Pakaipa. Zviri kuitika munyika yeZimbabwe muzukuru wangu. Aine pandanzwa nyaya yacho ndafunga kuti pamwe nyaya dzevanhu vari kungotaurawo zvavo, but ndabva ndati rega ndinyatsofona ndizvinzwire first hand information. Aiwa, ndizvo muzukuru wangu, ndo zvinhu zvakaitika. Aiwa, pakashata. Saka kune vazukuru vanoda kubatsirwa vasingakwanise kuuya kudare rasekuru chigocha mazise, munokwanisa kuvafambira futi?
ya tinokwanisa kufambira vazukuru vasingakwanisi kusvika panzvimbo. Chekutanga kuyanana nedare, osumudza dare rouya ikoko roita nhau yenyu, asi zvinoda vanhu vari pamwe chete sefemili imwe chete. Sezvaitika ipapo kuti vanhu ava vanga vanzwa nokufambira dzinza ravo, asi chokwadi chisingabude pachena. Saka apa navo vaakuziva kuti oraiti, saka izvi ndo zvaikanganisa vana vedu izvi. Saka zvakaoma muzukuru wangu. Pakaipa. Aiwa sekuru, ndinotenda nenguva yenyu nemukana wamwandowanisa kuti ndikurukure nemi. Mashoko enyu ekupedzisira kuvazukuru venyu vakateerera. Aiwa, ndinoti vazukuru vangu vari munhamo nematambudziko, aiwa, batai sekuru Chikota Mazizi varipo sekuru venyu. Ndinoti mese muriko kumativi mana muchengetwe nenyika dzimu. Ndizvo muzukuru wangu. Aiwa, ndinotenda muve nezuva rakanaka sekuru. Maita basa muzukuru. Aiwa, tatenda. Right, mhuri yeZimbabwe mazvinzwira mashura nezviratidzo zvakaitika kuBulawayo haisi nyaya yekunyepa, inyaya yechokwadi. Mawana aya.